Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kazi waimhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa nhasi rimwe zuva. Tava nechiitiko chinosuwisa chakaitika nezuro manheru. Kana ari madhiraivha kandinongoti kumhanya handiko kusvika. Amawe, this is festive season. Kunoitika zvinhu zvakawanda, asi kurudziro yandinongoita kuvatyairi kuti kumhanya handiko kusvika. Kana wada kumhanya wakadi wakaenda nezuro, because iye zvinozvo zvazocosta life. Atiri muno munzvimbo yeselu halfway, vanhu ziva vachishandisa Bulawayo Road. Pane block inoitwa reMupurisa ipapo. Pane chiitiko chakaitika nezuro kuburikidza nemutyairi tirifunga akafunga kuti anogona kudhiraivha kudarika mumwe atyairi aona paita congestion abva regai iye aenda asina kuzoti panga pane block, zvakazocosta upenyu hwavamwe officer. Regai munzwe kune vakange varipo. Minister rangu ndoitwa Praise Zingwena. Senguva dzese tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndonzi Love Joy tinashe chikodzi ndoshanda paengine apa ndiri security guard ndishandira ground security. So ndandiri pabasa pangu nezuro manheru. Takagara ndandine vamwe vangu vandandagara navo, ndandina field attendant paengine anonzi Tawanda Mangwena, ndandina security guard wePC security anogadha kuCrop Motors. Takagara takatarisa road, polisi yange iri pablock, motikari dzangu dzakaloka dzakavhara paipai. So pane kombi yakabva side iri rekuHarare. Ndandakagara pabasa pangu ndandina security guard wePeace anoshanda paCrop Motors. Ini ndina Tawanda Mangoya field attendant anoshanda paengine pandinoshanda inini. Saka takaona kombi takazoiona kombi iyo yatosvika padhuze nepablock. Saka panguva yatakangotarisa kombi iyo yaimhanya yakabva yangotena ichiuya side kuno kupolice station kunoko. Saka muroad yekuya kuno kupolice station mamune mapurisa 2 anga aripo, officer vechikadzi naofficer vechirume. Saka kombi iyo yakabva yangodarika nepavanga vari ndobva yakadhuma. Kunenge kudhuma kana chakangohara anoziva chakaitika, yakangodhuma officer vanga varipo vechirume, ndobva yavapushira, ndobva yanovadzvanyirira pagedhi. Iyo kombi yacho ndobva yarara neside. So panguva iyo ndobva takabva tamhanya tida kunoona kuti chii chanyatsoitika, because pakabva patanga kuzara vanhu vakawanda. Tasvika ipapo ndobva taona kombi iyo yarara, officer vaya vanga vasiri kutooneka, asi vanga vachingooneka reflector yavo bichana kugedhi. Saka ndopakabva pati mamwe mapurisa anga ari pablock akabva auya achimhanya, ndobva atopinda mukati, ndobva vatanga kusumudza kombi iyo neside. Ichisumudzwa kombi iyo handinoziva kuti mapurisa acho ndoanani, but papane mapurisa anga ari pablock ndo akasumudza kombi. Ndobva kombi iyo yasumudzwa ndobva yagara nemakumbo ayo zvakanaka. Then ndopakazotorwa officer vaya vanga vatsikwa vaya vakakwanisa kutobviswa ipapo, ndobva vaiswa mumotikari yepolisi, ndobva vatakurwa, ndobva vakaenda navo. Ndo zvandakaona. Saka officer wakatofira passport. Handizoziva manje kuti munhu uyu anga afa here kana kuti anga asati afa, but munhu anga angori unconscious zvekuti anga asiri kutaura, anga asiri kuchema, anga asiri kudii kana any action yanga achita anga asina, anga akangogara kadai.
munhu wekombi aimhanya siterekere kana chii chakanyatsoitika naye cause ndanzwa kuti panga pane congestion yemota saka chii chakaitika kuna driver? Congestion yemota yanga iripo dzaibva kuHarare dzanga dzakaloka dzakadai dzaibva side reChegutu dzanga dzakalokawo dzakadai saka uyu wekombi anga ari kumashure kwemota dzese akakwanisa kupinda pakati nepakati pemota dziri uku nedzeuku motikari yake ichimhanya saka panguva yaakasvika akatosara pane mota yenyu apo kuti asvike pabhuloku ranga rine mapurisa ndopakabva atena emergency motikari iye ichimhanya ndopayakazosvika ichidhuma ofisa ivavo asi ofisa vanga varipo vechikadziva vakangoshedzera kuti vachinzvenga uyo achitodhumwa ndo zvandakaona zvakaitika. Saka tingati driver akangofunga kuti vatyairi vari kutaudza utyairi yabva tiregai overtake kuti akwanise kuenda kwaenda. Handizive manje kuti driver uyu akafunga sei nokuti motikari yake yaimhanya saka kuti ndizive kuti anga akadhakwa here kana kuti akatadza kumisa mota kana kuti handizoziva kuti pfungwa dzake dzaifunga sei. Zvakatotinetsawo isusu kuti tizive kuti ko paangachiona mota dzakaloka kudai adingomira kuseri kwedzimwe sei azopinda nepakati kuramba achienda. Tanzwa kuti ikombi yakanoita zvakadaro mamusina mapassengers here mukati? Mukombi imomo manga muine mudzimai anga arimo nemukomana anga arimo vanga varipo 2 nadriver ndo vandakaona. Vakaafectwa here nechitiko chakaitika mukati? Pamaonero atavakaita mukomana yakabuda achitotaura zvakanaka ndichitomubvunza wenini kuti ko chii chambonyatsoitika kuti musvike pakudai zvikanzi hapana chandiri kuziva ndandakatokotsera ndatopepuka izvozvi. Madam wacho vanga vainawo ivavo ndikati vabvunza hapana chakukwanisa kuti language saka ivo vanga vachitoonekawo semunhu anga ari right asina kukuvara because vanga vakatomira vachingochema. Koye driver anokuvara here? Driver hapana chandakaona chakakuvara nekuda kwekuti pese pakadonha kombi vakazosumudzwa kombi anga akangogara mumota akatozone mapurisa iwo buda akatobuda mukombi akatofamba netsoka dzake achienda kustation kwavo saka zvekuti miri wake wangu azodii handina kuzozviona asi munhu wandakaona achitozvifambira. Saka kutaura kwatiri kuti akuno driver akasungwa? Driver akapinda mupolice station nemapurisa handina kuzoziva kuti mupolice station chii chakaitika asi kuseni ndakubva kubasa ndakuenda kumba tofunga pane mapurisa anga akamira pasini pacho pazvakaitika ndatongosvikawo nepo ndichivakwazisa ndichitoti zvakaoma kumana ndobva tatobvunza saka driver ari kupi saka driver akaenda akanzi adzoke nhasi. Pane munhu atobvunza kuti driver wacho ari kupi zvikanzi driver akaenda akanzi adzoke nhasi ndomanzwira ndazviita kusei ndichibva pabasa. Kuenda kwainzi akaenda anogarepi makambonzwa here kuti anzi anogara kupi? Matauriro wangu achiita pane mupurisa abvunza kuti anogara kupi zvikanzi anogara kukwekwe munhu uyu anoratidza kuti anogara kukwekwe anodarika nepanapa everyday achibva uko achienda kuHarare munhu watirotogara tichiona apo vachitava vachibvunzana pachavo mapurisa anga ari kwekakose. Ko mamwe mashoko amazombonzwa kune mapurisa nezvemupurisa akatsikwa? Hapana chandazonzwa ndangobva ipapo ndobva ndatoenda kumba handina chandati ndanzwa pari zvino kuti zvafamba sei. Zvinhu zvakaitika kuma 8:30 to 9 handina kuzonyatsota zangu time zoti zvinhu zvakangoitika munhu wese akabatikana saka ndambozodautaura time kuti nguva dzemanheru. Kumanheru. Bloku reipava parinotanga nguvai? Rini pandandiri paduty last week handiti kubva kumashure kweso kusvika last week handitika bloku iri ranga richitangana 10 o'clock dzemanheru richipera na 6 o'clock makuseri saka pandazodzoka inini kuduty ndichizotanga basa ndakaona bloku rawo ranga rakutanga na 6 richipera na 6. Asi sezvamuri kuona mhuri yeZimbabwe apa pando pakaenda kombi ichinorova ichinobatanidzira nemupurisa wacho akadhumwa nekombi iyoyi ndo pakazomirira kombi ichibva muhighway ichinomirirepo pa ichinodhuma fence yepapolice station. Ndofunga mhuri yeZimbabwe mazvinzwira zvakatora nzvimbo kuti
aimhanya kumhanya handiko kusvika madhiraivha ndakumbirisa. This is festive season. Upenyu hunokosha, kunyange wakwe wewe chaimutyairi upenyu hunokosha, weva ukatakura hunokosha. Kozi zviri kunzi ikombi yakanga yakatakura vanhu. Ko what if dai vanhu vangu varimo mukati vakarasikirwa zvekare neupenyu? Saka kurudziro yandinongoramba ndichisa zvekare, ngatisamhanyei. Kumhanya handiko kusvika, ngatitambei festive season yedu tine upenyu tose takakwana, tidi kurasikirwa nehama. Gore ranga rapera zvakanaka hama dzangu, tese tiri vapenyu. Saka zvozongoitika iri pafestive season chitiko chinorwadza. Saka we are yet to confirm kuzoti tizive kuti chii matanho api ari kuzotorwa pamusoro pemutyairi, uye kuti ofisa vava upenyu hwavo huri pazvakamira sei. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Arangu zita andi praises Ngwena Amasivanda. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana.